matare haana kufarwa. Inini ndiri mwana musena, ndiri mwana womundau, ndiri mwana womuhlengwe, ndiri mwana wemudanda. Pamosambika apo. Isusu matare emumusha medu, anovharwa chete kana mumusha muchinge mafiwa. Muna November hativhari matare. Tinotoshanda semazuva ose. Tinongotenderwa kuvhara chete matare kana musha wedu uri mutema. Ndiyo dzidziso yatakawana kunana sekuru vangu, ndiyo dzidziso yatakawana kunana baba vangu. Ndiyo mafambiro edu isusu mumusha medu. Vachitidzidzisa maringe nemwedzi wa November. Vanoti ivo chiitiko chaitiwa nemasvikiro akange ariko panguva iyoyo aitungamirira ndiwo akanga aine muko wekuti muna November matare haatakurwi kuburikidza nezviitiko zvaiitika panguva iyoyo. Saka wakanga uri muko wavo wavakano introducer kuma department ose nevose vakanga vari pasi pavo vavaifamba nawo mukati mematare. Saka isusu takasiyana dzidziso dzangu inini dzinobva kunana baba vangu, dzinobva kumadzisekuru angu, dzinobva kumadziteteguru angu. Handitori dzidziso dzemamwe madzinza ndichinoisa kudzinza rekwangu. Aiwa, ndinotora dzidziso dzemukati medzinza rekwangu. Saka November tinoshanda hativhari. Tinovhara chete kana musha wedu uri mutema. Ndopatinovhara. Saka vose vanoda matare makasununguka, matare ari open. Vanoda mishonga makasununguka, mishonga iripo. Vanoenda kunana baba, endai. December wasvika, endai munobatsirwa mufunge. Tine vanhu vane matare avo vatambudzika, endai munobatsirwa. Tine vamwe vanhu vanoda kuromba. Regai ndikupei tip. Usaromba kana usati wambogadzisa mamepo ako. Nekuti unorombera pasina. Chinotanga kumbotsipikirwawo mhepo. Uzokwanisa kubata zvaunobata. Ndokuti zviendeke. Same applies nekumishonga yelaki. Vanoda mishonga yelaki nonga vazhinji munozviziya. Kuti ndinokuitirai jana rangu rekumbotsipika mhepo kuti mishonga yedu yelaki idini ikwanise kushanda. Vari kure ndakakugadzirirai aipo, ndanotida kuti ndikuratidzei. Ndakakugadzirai foam bath ine mishonga yekutsipika mhepo, yekurwa nemamhepo kuti muzokwanisa kushandisa mishonga yelaki. Mishonga yelaki iripo. Vanoda laki vanoda kumbovhima. Kune vamwe vanhu vatori neminyama muropa ravo rokuti hapana kana chinombofamba. Mishonga yelaki haina maafter effects, haipanduka, haichinji, zvaingori ndizvozvo. Mutemo wavo chete ndewekuti ndipei mari yangu yandinenge ndataura. Zvatopera mufunge, zvatopera. Ndinotenda zvangu, matare ariko akavhurwa. Vanoenda kumusha kwangu, gadzirirai muende. Variko vana baba, variko vana sikuru. Vane mishonga yakanzi inofanira kuzodzoka, ndine urombo, dzorerai. Zvikuru sei vakatora mishonga usaita makore maviri uine mishonga unoda kuzodzorerwa usati waudzorera, nekuti unozokunetsa mishonga uyoyo. Saka dzorerai muchinopedzisa zvikwereti. Vane zvikwereti kuna ana baba vangu, kwete kwandiri zvangu ini handina mishonga yakadaro. Iyo ndiye kuna ana baba vangu. Tine vanhu vanotora mishonga, vanohaya mishonga inenge ichinzi inofanira kuzodzoka, vachizopedzisa mari dzavo. Itai kuti munodzorera, munopedzisa mari kuita kuti muchengetedze mhuri dzenyu. Musatora ngozi kana kutora imwe mweya yakashata kuigadzika musha menyu, nekuti mangwana inozonetsa. Ndopai pamunozonzi makaromba, muri kupedza dzinza, muri kudai, nekuti vari dzemishonga vanenge vaakuteerera. Ndo matambudziko ari kuitika kune vanhu vakawanda vanenge vachiti ndakazenge ndaenda kunobatsirwa, handina kumbonoromba ini, asi zvakazodai zvakazodai. Dambudziko hamuteereri, munovarayirwa. Mukanzi uzodzoka nechakati changu, dzokera nacho. Ukanzi uzouya wopedzisa chikwereti, enda unopedzisa, kwete kuverengera. Ndatenda zvangu.